Tichisangana zvakare muchirongwa chedu ichi. Nganonyorwa. Rwendo rwapera mubhuku redu Mapatya. Rinotaridza nyaya yekuti chii chakazoitika patsika yokuurawa kwaitwa Mapatya kare kuti asazourawa. Takasiya Mutumwapavi nemadzimai maviri Siziwa naMakanaka. Vakatarisana naMapatya anga achangobva kuzvarwa. Vasikana vese. Ngatizviwire. Makanaka akabvunza kuna Siziwa naMutumwa. Zvikanzi ko mainge muchitiza aniko ainge akanditorera murume wangu. Iyi yanga iri nyaya yokutapwa kwanga kwakaitwa Mutumwa. Nokuti Mutumwa akanga aparadzana naMakanaka kugona kwanga amufimba. Achienda kuchipinda kumusha kwake ndokubva andotapwa ikoko. Kwakaenda kure ndokwaakazodzoka ava naSiziwa. Zvikanzi naSiziwa, vana mugeza munin'ina waishe Chipinda, kozoti Mutsare anova mukwasha waishe Chipinda pamwe chete nemuzukuru wavo Gasa ndo vakanyengera mukomana wako uyu Mutumwa. Ndokubva vamupinza mukati mejikijira ravapambi vechiharawe asingazvizivi. Iye Mutumwa vakamuitira godo rokuti senyanzvi yokurwa aigona kuzopiwa uchinda hwehondo samacheka baba vake vanova ndo vakanga vari jinda rehondo yaMambo Chipinda panguva iyoyo. Zvino hazvina kuitisa rutaya here pazvakazozivikanwa nehama dzake kuti Mutumwa ainge asundirwa mukati memadzviti. Makanaka akabvunza. Vakatozozviziva musi wandauya naye. Rega zvako ndikurondedzere musikana womurume wangu. Mutumwa asvika kuvaHarawe kuya kweduku akagara makore namakore. Ndipo paakachizopfimba ini Siziwa avona kuti ainge ava kuzofirako, avona kuti zvenyu imi vana Makanaka zvainge zvatoshaya basa. Takazopindawo mukati mehondo yakawira vanhu vaikoko. Takarwa tikaminama. Usaona miviri yedu yakanyorwa kudai yakamera maparapadzwa kuti nye. Ukati imbare bodo. Ndo mavanga ehondo dzaikoko kuvaHarawe dzatairwa. Tabona zvanyanya ndokubva tazotiza tobuya buno kuChipinda. Chipinda vanhu vakatifarira zvikuru tikatopembererwa zvakayevedza. Zvikanzi naMakanaka, ko Mutsare akazodiwo sezvo ari yanga andodedza hondo. Siziwa akati, chinzwa Makanaka, vaHarawe vakandodanwa naMutsare vakauya voita hondo nevekuChipinda. Mutsare akanga atsamwa kunyimwa Puna musikana wake waakanga ashandira ari mukunda waShechipinda. VaChipinda vakati mukomana wako uyu Mutumwa achivatungamirira mukurwa navaHarawe sezvo ariye aiziva tsika dzavo. Ndipo paakatora chikundya chababa vake vamacheka chokuva jinda rehondo yaMambo Chipinda. Nanhasi Mutumwa yeyu anongova nacho. Izvozvo akanga atowana mumwe musikana mukunda waShemukaro anonzi Shamiso. Ndipo pazorwa vaChipinda navaHarawe muhondo. Mukurwa muya umu Mutumwa akasangana navatungamiriri vavaHarawe vakazivana zvikuru. Pakafariranwa zvisingambobviri hondo pakati pevaHarawe navaChipinda ichibva yatopera. Mutsare akabva aurawa. Nhasi uno mukomana wako ndiro gurukota rehondo muChipinda. Kunze kwamugeza munin'ina waShechipinda anodavo basa iri vanhu vese muChipinda vari kutofarira Mutumwa. Makanaka akati, inga makagarika murume nomukadzi sewe hako Siziwa wakawana nyoka iya yerudzi rwemaserwe ichikasha mvura. Siziwa akati, kwete Makanaka, kuda hake iye Mutumwa ndiye akatobona maserwe. Ini ndakavona ruri rwaivhi ruchigubura. Zvaishura rushambwa rwomumba mangu zvese zvakaitika izvi. Murongo wangu mukadzinyina Shamiso
akati otamba nayo shanje uroyi achibudengedzera sechirongo. Ndakatanga ndadzaturwa kurobwa ndokuzodirwa gachichiro uroyi. Ndakadhidhiswa mukati movuroyi zvounondiona ndiri pano Makanaka. Iko zvino ndinoda kuchema ndichifunga kuti murume akadiye hake kuwana iye chinyenye chakadai sewe pano kundibatanidza norufu rwakadaro. Zvikanzi naMakanaka, Siziwa, usashora murongo wako shamwari. Iye ari kutodadavo newe izvozvo achiti uri mai guru vake vakanaka. Wakafanira kutomuremekedza. Akadaro Makanaka. Ndiko kunganzi kushaya basa kutsengera imbwa matobwe. Ndingakuudzeiko hama yangu, ndiye shamiso akatondiroya kuti ndizvare mapatya iwawo atakadai kubata mumavoko. Izvozvi ndiri kuchemedzwa nokuita kwomunhu akaita achiziva hake. Dai ndandisingadyi ngozi kuvana vangu ndaindomutumbura nepfumo. Mira uvone, ndichatondozviita chete kunotsiva. Pano ndatokumirirai kuti mutumbure mwana wamusingadi pavaviri ava. Sezvo zvisingaite kuti tidzokere navo vari vaviri, tingasvika tikandovorapa tirisu. Asi kana mangoita zvokuuraya mwana wangu, ini ndinofavo naye. Ndiko kuti iwe mutumwa ugonyatsotsotenda basa romukadzi wako shamiso rokundiroya kuti ndizvare mapatya. Ndikare uku madhonge achine nyanga, huku dzichatetera mberi, imbwa dzichakumbidzana forya yomumhuno navaridzi. Mvura ichaerera ichikwidza nemakomo. Vakuru vakare vaifunga kuti kuzvara mapatya kuroiwa, kuzvara mapatya kutorobwa nechitarafu, kutongwa zvakaomarara nemidzimu, nokuda kwokuti kuda unenge une mhosva yaunenge wakapara, kuda une chivi chawakatadza. Vaisabvuma kuti ndiMwari vanenge vakupa chipo chevana vaviri, kuzoti vatatu, mai we vaibva vavurawa vese namai pamwe chete nababa. Kare kwanga kwakaoma vedu we. Chero nemwana azvarwa aino bulema aivurairwa izvozvo. Zvino ngatinzwe kuti chii chakazoitika. Mutumwa ndokubva ati, ini zvedebwe rangu reshumba iri ndapedza. Nhasi harisi zuva rokukurukura zveshanje uye nhamo dzakadarika. Iwe Siziwa, usachemera kurwisa tsika kufa kwezeteko unoumba rimwe. Ndokubva Siziwa ati, mutumwa, enda undoumba rimwe zeteko rako nashamiso wako. Waunongosarudza kuti afe chete pavana ava ndiye wanofaneni. Kana mazvikonewa ndinorera vose vana vangu vari vaviri. Zvakaoma vedu we. Uriwe mutumwa waiita sei? Mudzimai wako akuzvarira mapatya. Tsika dzedunhu renyu hadzibvumidzi kuti mapatya ararame. Mudzimai oti chisarudza mumwe chete unoda kuuraya. Kana usingadi kuuraya ndovachengeta vari vaviri. Kana ukauraya mumwe wacho indozvisungirira avo. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Thank you.